ameguru angu ndio itori honyi yaparadza musha chikonzero nekuti murume wenyu akutaura kuti maitukana kufungidzira kwenyu muri wairi vara vakutaura chokwadi ndiani pamwe ndesingazivi kuti kutukana kuita sei imimi mukanzi taurai zive kuti kutukana munoti kuti nekuti tsanganguva nokuti hanzana kutukana nemwe Nikukuti imimi zvamamatorwa nemukoma wenyu kuti muwane uraramo ndizvo masvika makutoro tananisana kuti nani namaigura ana adzimai venyama Pahasha TV nyaya sezvadziri zvanzi nemurume wenyu imi ndimi maitukana muri vaviri ndiyozvo imimi handina kwete teererai murume wenyu ati imimi naAbigail ndimaita sei maitukana anyepa haana kunyepa aenderera mberi akati ivava vaviri ava vakataurirana mazwi makuru vaviri vakataurirana mazwi makuru izwi randakazonzwawo inini izwi rino chokuita nokurambidzwa kwemombe kuti musashandise inini adzimai vangu vakabva vahakira zvandakatozovatsura kumba kuti hapaipai madzimai mahakira aiwa hakuna kusimudza musoro kana ndikutaura zvandanzwa alright kana muri kuzunza musoro maitukanira nei naAbigail kutukana nyaya yakaitika ndeyekuti hamuna kutukana hamunai Carrington bvunza adzimai vako handiti muri kuona pandiri kubvunza Trainers pandiri kubvunza Carrington kuti akubvunzei ndiri kuti iye abvunze akasununguka mazuva atitaurira akasununguka kuti adzimai vangu ava ndovaitukana naAbigail kusho imimi motaura panaka kuti hamaitukana murume wenyu ari kutaura kuti maitukana kufungidzira kwenyu muri vairi varaba kutaura chokwadi ndiani pamwe ndesingazivi kuti kutukana kuita sei imimi mukanzi taurai zive kuti kutukana munoti kuti nekuti tsanganguva nokuti hanzana kutukana nemwe saka ava vati maitukana vanyepa ndo pandati handizive kuti kutukana kuita sei tanga kwamaji February maitora momero andisika mutuira aisinye kutora asi kuti baba vaitoshanda vese nabamukuru zvakaitika ndezvekuti bamukuru vakange vasipo kana vasipo murume wangu ndiye anovhara mombe dzavo vane mombe dzavo 5 dzavanadzo musiwo vanga vapo mombe dzavo 2 vaenda kunotakura huni dzavo dzekuti vapisise fodya vakabva vanosungwa mombe kudanga ameguru akasunungura mumba
ndakati ko imi baba Kelly mombe dzamumunda seiko muchiti masunga mombe kudanga zvakanzi koenda senda dzisunga wani ngati tiende tinogaridzana mombe kudanga takaenda tikanogaridzana mombe kudanga samaziva izvi zvatinomboita vakasunga mombe amai guru vakauya kudanga vakasunungura mombe takati ko mombe muri kudzisunungura kuti zviita sei zvakanzi sei mombe dzidye mumunda imomo nekuti ndidzo dzakarima tikati ko zvinokonzwa rose zvakanzi ndozvandataura kuti sei mombe dzidye mumunda imomo kuda kuti papa nenyaya yakawo ndo zvazopa kuti mutukana handizvi papa nenyaya amai ndo zvazopa kuti mupopotedzane bongo omamboramba sei kutanga kutukana kupotedzana kutukana asina ndabata shura mamboramba ndakubvunzai kuti inini ndo zvakaba kuti mupopotedzane mutukane makati hungu asi kumashuoko murume ati makatukana imakati ajaazambodini dambudziko riripo ndinokuti amai apa vanodhiraivha murume wavo ndovanopa mashoko kuti apesane nemukoma wake ava amai ava vachaparadza musha uyu ndiri kuvatongi asi sauta tozvona kudhara kuri kubva navo nikwaikuta sei ndinokwauri kuenda vasekura muzuga dare ndeve ine chinanga wanzivo nomurume wako ndiwo waigana naunogara handiti tabvunza murume wenyu panapa chikonzero kana tingati hwaro hwokutukana kwavakadzi ava hwakabva papi murume wenyu ataura kuti hwakabva pakuti mombe dzakanoti handiti chii chakanga chaitika vakati mombe dzakasunungura patakanga takadzisunungura hadzina kubvisa munyanga dzakabvisa pamamboka dzakasungira ndo zvavai tarito bosi nesina umbo kunanga ndizvozvo ndobva vanodzitora vakadzisungira futi pakaya ndobva dzabuda futi ndobva vanotora vakaita sei kasungirira kadzisungira ndizvozvo wambotaurira dare rino here kuti aisunungura ndini hauna here Trainers wakatadza nei kutaura murume wako kuti baba muri kutambudzika zveinda amaigura kusunungura takatozobva kuti tiziva kuti ndo vari kusunungura nekuda kwamashoko avo akazenge vataura kuti siyai mombe dzo dzidye nekuti ndidzo dzakarima mombe idzi ndo dzatinorimisa kumunda kwedu nodisa namombe imimi mazoshanda nefungidziro yekuti nechikonzero chemazwi aya ndivo vasunungura handiti ndozvo tagara tanga tatodyara kudhara tichitoshanda ateerai mazwi angu ari kutsanangura ari kuti imi mati nemazwi ava vakazenge vakutaura kuti siyai dzidye nekuti ndo dzakarima zvakandipa ruzivo rwekuti ndo vari kuita sei tikuira right ivo zvakarewo futi nemazwi enyimi ekutsanangura pamusoro pokuti hamuna kuuya nemombe musha munomu hamuna kuuya nenhumbu musha munomu makauya nenhumbu yematambudziko ndozvakavapo futi chikonzero chekuziva kuti mavananda ini mashoko aya handoda kuataura ivo vatori kuti mamwe mashoko naivokuti hamuna kumboona vachisunungura imimi hamuna kuvataura ivo hamuna kuvaona vachisunungura regai tinzwe panyaya yemombe nyaya yemombe ndevaonedza mombe idzi baba atezvarani vapenyu ati vakafa vakasiya mombe ndizvozvo ndo dzinawo yadanga rimwe chete ai ata vakatenga mombe dzavo begera hapana akanga aripo nai mombe dzamukushandisa ndedzenyere dzakasiwana baba ava bamunavo natezvara vangu inini anatezvana vedu mukoma nemunini ava ndevokwabamukuti isitiwo kwabamunini mushure mekunge bamunini ava nenyaya yekutadza kwaugara zvakanaka nevamwe vakasasamurwa nevakomavo vese mumba mavo noti baba vangu vana vakadzi vaviri saka vakomavo vese vakavasasamura nyaya yekuti indo vanhu akoti mune murume wako ii wakadaro waomesera chii mombe dzamukushandisa zvimakatengera ndingasitengwa nemurume wangu atezvara vangu ini dzakushandiswa so
ndabvera ndichitaura ina nasekuru vangu uyu haachengeteki pamusoro asi dambudziko hoyi ndichiri kubva kuna adzimai vake munhu akaramba akaenda karero pamusoro idari haisi nyaya yekuti tiche kuti tipesana ameguru angu avo ndiyo itori honye yaparadza musha chikonzero nekuti chikonzero chekuti tichisvika mumusha vakaenzana naamweni vedu kudare amaiguri vava vane nyaya dzavakaenzana naamweni vedu kudare handisi amaiguru wenyu vari kuti marambwanamaze imi muna baba wenyu handisi vakasiyana nokova vandizvo izvo kuda kuti kunhaka yatezera vevava hamupinde mumwe nemumwe anodya nhaka yaaaaenyika izvoka zvinenge muri kuramba kubatsirika nedare risi ikukuti ine zvamava matorwa nemukoma wenyu kuti muwane uraramo izvoka masvika matoro tananisa naufuti nani namaigura ana adzimai venyama ivava kuti vane twavo twawainani twawainacho twavanyarirwa futi nomurume wavo yauzauitisira kuti asadzisve tainga kupi uno isu tainga nhau yokuti pakatukanwa ende pakatotukanwa mamboda kuramba-ramba muri panzapa iso panzapa namuzuka vakangwara sitengambuza ticha kuti akati ticha angwana zvokuti de vabva vakusai panzapa kuti musaita interference no witness murume wenyu ndobva abvuma mhosva yekuti pakatotukanwa kakachinjanwa mai pakaita crossfire asekuru vataura shona yavaiti tichamutora ndizvo imazoya mazobvunzwa nachief assessor maakutikona kuti aiwa hapana bvira mambotukana ndobvabvira nyaya amai toda kuti mutaure chii chokwadi musati maparadza chii musha wokwakatize ndapedza tiri ipapo ava maiguru ava vakabva mumusha havachagara mumusha mukoma wane mumwe mukadzi saka mukoma asina kuya kuzomirira nyaya idzi apa pane wamuno kama taure na ngo tawasono ya muda pamusoro netina yaona kuti nyawiri apa akaita pedza nguva panoitaura zviri apo neapo zvisiri zvakana pamudariro amakananga amayavo uroi saka munobva vauda kuramba dare vachiratira dare vachitaura zviri apo neapo aiwa vabvume nyaya yavo zvidera mazvita zvakanaka baba naamai imi muri vaviri nyaya yenyu taivheneka taiona handitika kakwirira madziva ndiko kunotangira rukova nai saka kune madziva kwaakuraurwa tiri kutakuonisha kana totanhika mitoki yedu kuti taakunoraura hatiende kwakatangira rudzi kukasipita hakuna dziva tinoenda kwaruri kuita sei saka nawenyu taiona ndiri kuti iye zvinezvi ndichakupai kanguva kadiki diki mambo vapedyo kusvika kana vachinge vasvika ndobva ndaisa nhau yenyu ndichiburitsa zvaonekwa nedare pamberi penyu muri vaviri kana dare raona kuti Abigail uyu
ari Romo ndichataura mambo kuti Abigail ndiye Romo imharazi nokuti atoudzwa kudhara kuti mwana wenunzi chi handitika zvakanaka ndichataurawo saizvozvo kana iwe Carrington naTrinus muribi mune mhosva ndichataurawo zvakare kuna mambo kuti mambo Carrington naTrinus ndivo vane mhosva yokuda kupindirawo akunodya pfuma isiyavo nenhau yekuti kwazowana ari kuvhikirira ikoko iyeyo azopiwa magaramwoyo kuti aramwe arunduke paone madyiro tauriranaka saka tombogarawo pamusoro edare tisati ndasumuka ini ndine mashoko anga aida kutaura ndisati ndapedza kutaura pamazonzi ndinyarare kuonoiziya akazopera sei handisi vaita zvakanaka makapedza noise mataurirana chokwadi chokwadi chinenge chipi chokwadi chokuti uyu haana kuuya nenhumbu yemombe ko idzi tichirana nyaya yamombe handisi akataura akati makaramba muchibata mombe idzodzo muchakurira muchuru mese nekamwana kenyu ikako vaita zvakanaka vaita zvakanaka ndoringaramba ndakazonyarara ndopakazosvika atiterere Carrington mazwa kutaurwa naadzimai wakwanganzwa Carrington mazwi anzi naadzimai wako mukaramba muchidaro imi nekamwana kenyu ikako munomukurira muchuru wakanzwa aripo sese zvakarekodwa zvese wakanzwa ndakubvunza panapa kuti izwi chairero raukakwanise kutsanangura hauna kutaura orit shede yamdogara ndikupa chimwe